wakambo zwele mwana wedu kana atorwa nevamwe anotswa kunzi mamoyo follow me inzwa tell your father to let you go I have no money for this and that. Chikunzi this and that ivhura muromo nezvimwe zvakadaro. Handina mari yezvese zveiwe chingonditeera tingoenda. Nyamba yeuchazoitawo mwana wako wausingade kuti angoenda. Chinzwa mamoyo wacho ari kunditeerera manheru ano. Ari kutondituka achiteerawo zvakadai izvi. Ndauya kuzotaura newe mamoyo. Kana ati follow me uchibva kwaJesu ramba tidzokere kuJerusarema nekuti nzira yekuJeriko ine matsotsi tinorohwa Check off the tank, the mission in hit by the com. She been in and just got it on. She been in hit by the com. She been in and just got it on. Them one died. Rewind selector. Yeah, bank is Satan. I know what he's up on a chest. Chamuke mwana weZimbabwe siyana na Satan nemalimba ilimba ilimba siyana na zotende kunati